madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzozuva rochitanhatu mwedzi uno waMbudzi. Patiri kuerenga mazuva 143 143 pachirungu. Ayo Johnson Timba nowabiyache wagara muchere kubva pawasungiwa zuva rochi13 mwedzi wachikumi pakanyangariwa mabuja. Tikupei zviri munhau dzanyasi. Wamunangarwa wati ndaramba kusarira chiramba wasara kutumira masoko kukorokotedza iye Donald Trump pakuhina kwaaita kasarudzo dzekuAmerika kwacheko. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi izvozvi. Vanhu vadokera vari kuseka kani kuti kohoko naye mukuru uyu kumhanyira kukorokotedza vanhu ipapapa. Asi iye akaramba kujiwawo pokare. Rekai tione kuti zvinotekaira sei. Ukuwo ZANU-PF waburika vari kuti kwai zvakareketiwa naMusi Maimane kuti ZANU-PF ndo iri kuteera kujiwa. Kwai zviripo izvo. Kwai tinozvishaba izvo zvokujiwazvo nekuti tinoziva kuti tinojiwa wakomana. Idi rekai muzoona pamberi papa pachanakidza idi. Ticharamba takalinga hedu. Nyasi guta romasvingo ravhiringidziwa chaiko nomvura zvokutoti yaita kumafashamu chaitwa wakomana pakanyangariwa ipapapa kwaika zambuko kopachimusana kaita kukuriwa nomvura kachibva kaendesiwa uko Mhanduwe. Vanhu vanga watotadza kupwituka hwizi pakaita kunyangara chaiko. Ipapapa unotoona kutoti kana wese wanga wari kuda kuti toda kudii watoona kutoti palibe chokuita baba kwakutoita kutoreketa kutoti musena wagorongonda kutomirira kutoti hwizi huserere kuti wakone kuzopfuura pokare pakanyangaritsa chaiko. Bhazi roZupuko pabodzi pono bhazi roEsbury dzaita kurumana chaiko wakomana pakanyangariwa. Kwai nzvimbo yoFeatherstone ndo kwaitiwa ipapo paapfa mubodzi abva areketiwa kunzi apfira ipapo. Rekai tizoona kuti wamwe wachazenge wakaita sei. Asi zvaakuhwadza zviri kuramba zvinoenda kuhwadza. Tikuramba tichindoshuvira kuti vari kunadzira mugwagwa pokare anochengetedza mugwagwa iye waite svino kuti zvireke kuramba zviita kudandi. Mabhazi dai abvumiwa kupinda pamugwagwa basi kana aisiwa chinoita kuti areke kugomhanyitsa nokuti mumhanyire ari kuita mabhazi aya Mhanduwe idi zvinoita kuhwadza. Zvinoda mabhazi akatakura vanhu vakawanda. Kwaina David Korotati taakutotsvaka ipapa mugwagwa wokuti titenze zita rapatisa nyati. Rekai tigoona kuti vachamutenza mugwagwa upi nekutoti murume uyu akaita basa dzvinu rokusimudzira pokare nokuferefeta nokutsvakurudza nokuziva zvese zvaitika pasi chigare zvine chokuita nenhoroondo netsika nemagariro zvevanhu kunyanya uchindeerekwa cheko. Akaita tuzvinu. Rekai tigoona kuti zvinodini. Ipapa ndiye mumwe wanhu wakareketa kuti takaenda kuoringa kuona pakaikiwa gomo rakaikiwa Mambo Robert Ngura. Mabuja mukafunga kuti takakura tichinyepiwa kuti kwai akangonyangarika imi asi uye akazvitekairira akazviboya. Rekai tizoona kuti zvichasvika papi. Kana watenza mugwagwa iyoyo tichakunyepai kuti ndoupi. Kwai hurumende ipapa yazochikwanisa kuisa mutemo unorambidza kanodhaka kasingabvumiwe koKristo medzi kana kuti guka. Idi ipapa wakona wazvikona idi. Kwai watobvuma hawo kuti panga paino kamukoto kopamutemo loophole pachirungu kanoita kuti vanhu vareke kusungiwa kana kudidi vachiputa iyo guka iyi. Rekai tizvione kuti zvinosvika papi. Asi tiri kufara kuti vazoisa kuti zviburitike pachena. Mapurisa ari kukumbira kuti vanhu vanoziva vanhu vaburitsa kuti mbanani wavanyepe. Kwai vanhu vava vakaenda koba mari papurazi rimwe kuGoromonzi wakaba mari inoita zviuru 3 zvomari yekuAmerika pokare nezvimwe zvinonaka zvokudya pokare nezvimwe zvokupfekera zvakaita sogoridhe nezvimwe zvakadando. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Asi zvinohwadza chaiko. Kwaiwa munyangarwa nyasi wanga waripo vari kuita akatomakanyai vanhu
wakatuma kuomirira nyika yedu kuno dzimwe nyika. Vanhu vava vari kusanganisira muzukuru wavo Priscilla misi airambwe mushonga pokare naivo wana sekainzenzana Charity Charamba idiya unobva waita kuona kuti yes zvakaita kubhadhara wabi yedu. Rika yedu tirambe tichiringa kuona kuti zvinosvika papi. Wanga wari kutowanyepa kuti vaZimbabwe vanozikanwa nekusenza chaiko kusvinu, saka kwamuri ikweyo kunofanira kuita vanhu vanosenza zvisvinu zvakanaka. Rekai tizvione kuti zvinoramba zvakadandochere kana kuti panenge paribe. Tinenge tichindokunyepai. Mutengo Peturu wakwidziwa paye mwedzi uno, wakwidziwa chaiko zvisvinu zvokutoti pakunyangariwa paipapa. Peturu rita ribodzi roPeturu raakutoita $1 nomasendi 50 ano ribodzi. Dhiziri ichiitawo $1 nomasendi 52. Pakanyangara kana. Rekai tirambe takazviringa. Waisa masendi 2 padhiziri nopaPeturu. Zvakaita kunyangariwa. Tiri kufara kuti makorokoto kuna Clement Chamboko kuti kwaindiye aitiwa Chamboko chiri pakambani inonzi GCR. Iri kambani yo avo vanolinga kutekedzwa kwemari munyika dzakasiyana siyana Mbudzi. Tikuramba tichitenda izvi titi makorokoto yedu kuita Chamboko chisvinu chinoita kunadzirisa zvinhu zvinenge zviri botekera zvisvinu zvibva zvaita zvisvinu. Wanyepa wari ikweyo kuti aiwa waina Mhanduwe Wenhau makorokoto. Tiri kufara kuti rimwe bhinyawapwere riripo rinosenza iko kunobikiwa mhanzi yeZANU-PF kuChillspot anozviti DJ Ribe kwaiaisiwa padare nonyaya yekuti akaenda koisira chepfu muchokumwa chomwe mubvana nemakore 14 kwakuita kumubhinya. Warume zvakaita kunyangariwa izvi. Tiri kufara kuti asungiwa ipapa ari kupinziwa munyaya yacho. Rekai tizvione. Takandomirira kuona mutongo achapuwa kuti unenge wakakura sei. Ukakura zvisvinu toti ewa makorokoto. Asi kuringa kwedu vanhu vavo vanotoita vachiziva kuti aiwa iribe kusvinu kwainende. Rekai tigoramba takazviringa hedu kuti zvakamira sei. Neti 1 kwaiya kuti iyo izvezvi tafungawo kuita zviriita iko neti zviya. Taona kuti kuno mari izvezvi kana munhu akada kutora mari yokuti akone kuenda korapiwa nokuenda kuona ana chiremba kabodzi pamwedzi. Aiwa anokwanisa kuti aite achipuwa mushonga inokwana $30. Aiwa zvisvinu. Asi kwai vanoda kuramba vachipiwa mushonga mwedzi yega yega. Aiwa batinovada baiwaho. Kwai munhu anenge atondobhadhara $1 ribodzi pamwedzi, $1 ribodzi pamwedzi. Mabuja unotanda waona kuti zvinotekaira chiri ipapa. Rekai tirambe takazviringa hedu. Tinenge tiri kunyepa kuti zvirikutekaira anhu papi. Kwai kuna vamwe vatsano vanonzi Langton Madara wapuwa makore 3 okugara mujere nonyaya yokuti wakande wapuwa mari yokutengera mapurisa pepa rokunyorera nokupirindira riya bond paper pachirungu. Kuno kwai wakazobva wanyangarika. Idi zvatinoona munyika medu zvisvinu pawakomana. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi. Tikundofara kuti atongerwa ipapo kugara mucheremo. Vanhu vadokerera vari kufara nokuseka kuti tsvatu waro. Vanhu chimurenga kwaya iyayo kumbare wagoita kuburika pavhidhiyo vari kuchema kuti kwai tiri kusaya kana mari yokuti tiende korekodha, tiri kusaya kana mari yokuti tiende kutekaira kuenda kumagara. Ndozvatiri ndoita tese tiri kutosayawo mari yokuti titekaire mumamana mumu kowafirima kowatora mufananidzo iwo ana mambo vachiita zvavanoita mumatare mavo kana nokuona zvimwe zvinenge zvichiitika mumatare mumu odzimhosva. Tese tiri kutoomerwa kaMhanduwe. Kuno iwo wada kuti wangwirwe tsitsi nani ngawapuhwe kaanowaimbira kaiwawo wana munangarwa wavo. Rekai tizvione kuti zvinosvika papi. Asi haiwa tikuziya hedu kuti paribe chavanoboya. Mitambo yatambiwa nyasi. Green Fuero yaja Hwange nokabodzi yaja Marasha wakomana Bikita Minerals ikatiwo Highlanders Boso
sara pasi kawapinga ndare kairi chaiko tuiri kazero pakaita kunyangariwa. ZPC Kariba no Dynamos Dimpare wangu wano nungo dzokugwedzana waribe kana kugwedzana kabodzi kundosikidzana idi ona yawe zvinorwadza izvo here ndauzi yabenza uZANU-PF yaja chogutu Pirates wakomana nokabodzi kwa zero wafanawo chegutu wa unoita kunyadzisa idi. FC Platinum ikati ana mambo muri ana mambo kubulawayo kana mauya kwedu uno kuPlatinum tinokurowai kabodzi kwa zero. Rekaiti zvione kuti zvinoramba zvakadaro chere. Simba Bhora yabva yaratidza masimba obhora ikaita kabodzi kwa zero noiyo arenero painge ichitamba zvabva zvareketa kuti Simba Bhora yabva yatonzi ndimahwina pachiriba achakona kukubatai izvezvi apa pachino mutambo miiri chaiyo tikuramba tichizvitenda. Aiwa makorokoto chicken in pokari inongezi waandoita nakabodzi pasaya agwedza mumwe chipiri zvinoita kuhwadza asi rekai tirambe takazviringa hedu turinga tiitika pasi rese. Kutandira Mozambique wakomana kuizana kurikita Mozambique kuchindori kuenderera mberi warume zvinoita kuhwadza wendo huno kwai izvezvi kwatopfa vanhu vari kusvika 16 apa pakaita kunyangariwa. Chiri kuramba chihwadza kuti nyika dzakaita sana dzoma African Union paribe zviri kureketa nhau wari kundoramba wakanyarara zvawo. Izvozvo ndozvinyaya zvinozonyanya kuhwadza izvozvo kuti kohokonai muri kuzviona pazviri kuitika zvizvi. Rekai tirambe takaona. Mutungamiri wenyika yeBotswana Duma Boko akagoita kuti mangwana vanhu vekuBotswana vasenze zuva kusvikira nguva dzomasikati wareke kuzopfuurira naro kwai kuti wakone kutekera kuenda kuCameroon koringa achitora mhiko dzonyika. Inauguration kwairi komusochishanhu akati munhu wese holiday aiwa zvakaita kufara zvakaita kubhadhara. Tikaitirambei takazviringa. Bazi rinoringa nezvefundo rokuGauteng pamba rekureketa kuti kwai chokujacha rakaendesera wapwere kuKatlehong kwai chinenge changa chino chefu nokutoti wari kusvika 110 chaiwo wapwere wabva kuGerman nhuchu kwai wavhiringidziwa nomudumbu musiri kuzikana kuti makatekera sei. Unosaya kuti ikoko chii chiri kunyatsa kuitika muSouth Africa mumu. Tikaitirambei takazviringa hedu. Uku wana makorokoza wanoita zvokuunga goridhe muSouth Africa mumu idina yawe wakaita kupfikiwa ipapa pai takawabatira paunopinda napo nozvokuja nomvura nozvese ipapo kuti waburike chimbi kuno waburika churu chibodzi wese kuburika churu chibodzi wachibva wapinziwa waipinziwa muchizarira chomapurisa wakomana pakaita kunyangariwa. Hino kuti mbana ari kuurura gore rese rezvavari kuita zvizvi asi vanhu vari kunyanya kuchema vanhu vanga vari kutovatengesera mvura dzono zvokudya nokutoti ndo vanhu vanga vari kuita mari tsvinu chaiyo iwawo. Asi tiri kutenda kuti vari kubatiwa. KuNigeria kureketa kuno kwai kwaburitsiwa fana waeta gokunyepai 20 wanga wakabatiwa kunzi wari kuita zvokuratidzira pabodzi pono vamwe. Tikuramba tichizvitenda izvi. Waita tuzvino kuNigeria waburitsa wapwerewa. Nyaya yadokerera kamwe iri kunakidza iri kupisa. Toona kuti Trump aita kuita kutsika chaiko ana Kamala idi Kamarako paribe chaaita paribe chaaboya aita kuona zero nokutoti ipapa ndona kuti Trump ahwina kuita president wenyika apa bato rache romaRepublican vairahwina Senate rikahwina inonzi House of Assembly ikahwina pokare House of Representatives ikahwina pokare. Wakomana muziva kuti pakaita kunyangariwa inenge yakaita kunyangaritsa chaiko nyaya yacho zvokutoti kunyange wakaenda kuSupreme Court kuya kudare guruguru munyika maomo wese inenge indori mabuja parakaita kuoma chaiko kuchaita kuchemiwa chaiko kusvinu. Asi rekai tirambe takazviringa kuti zvinoramba zvakadando chere kusvikira papi.
dande mutande radokerera rino musodzi wanhu wangu wachida kuti wanhu waitsigira harisi wahwine idio aiwa ukaona pakadari voziva kuti pakaita kunyangaritsa panoita kuhwadza kumwe kuchinja kwezvinhu kwatoitika. Majerimani abva atoburika achireketa kuti isusu taakutoda kutoti munhu wese izvezvi achibva atotande kuita kupinziwa mudare muchisoja achindopedza chikoro obva atopinda muchisoja kuitira kuti kuNATO kuite basa, kuite wanhu wakamirira kuhwisa wakomana zvakareketiwa nayawe zviya wamhera yawe kubenhuka. Imi muchiona zvakadari hondo dzakureketeka dzidzi regai tidzione kuti dzinosvikira papi. Tiri papoka mabuja regai tizorore kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.